Renika, hi Renika, how are you? Let me just try and pin the number before we go anywhere. Where is the number? Okay. Okay, let me see if I can pick this up in here and then pin it. Okay, there it is. Pin the number. Okay. Messi Mashani say, how are you? Aisha Fundi, how are you? Patricia Mugano, ndeipi. Masquera say, wedwe. Masquera say. Whilst we are waiting for other people to join in the program, have you got your glass of wine? A glass of beer? A glass of whiskey? Or have you got some water with you? Grab your glass. And also, grab your Biberies. Grab your Biberies. My lady, how are you? How are you, my lady? You can take this moment to grab your glass of wine or a glass of water, a glass of whiskey, whatever you fancy drinking as we do our Bible study tonight. Bianca, how are you? But most of all, grab your Bible so that tinofambirana. No Lita Ruvinga, how are you? Simon Kavanji, how are you? Muri sei, Masquera sei. Nasi uyaititaure nyaya yedoro, yewine, yewhisky. So that kana takuenda kunzogo, tinenge takamboitawo karuzivo kekuziva kuti Bible rinotibvumira here kunwa zvinhu izvi. Shalom, how are you? Ru, how are you? Pamela Moyo, how are you? It's wine and beer day today, as we discuss. Wine and beer day today, as we discuss. Priscilla Makedenge, I love you back, Priscilla. I'm sending my love back to you. Lucy Chimombe, I am okay. Lucy, how are you? Humba Magadalini, how are you, Humba Magadalini and your family? Aisha Fundi, say. Anna Gora Ndeipi, how are you, Auntie Selina? Auntie Selina is doing good, thank you. Auntie Selina is doing good, thank you. Murise say my diary. Murise Esther Makoto Ndeipi. Lavenda Clara Jacobs, how are you? Lady B, Beauty Spa. How are you, Lady B, Beauty Spa? Primrose Makoni, how are you? Olivia Rutendo Ndeipi. Ernest Kurasha, how are you? Biula Masawi, how are you? Itai David Chiwanga. Hanzina Itai David Chiwanga. Leviticus 10 verse 9 to 10. Hai, tichange tichiverenga mavhesi nhasi. And tichange chingotifona iwo muchitaura zvamunoziva pamusoro peta. It's nice to be talking. Munhu achitaurawo zvaanoziva. Elizabeth Rukanga, how are you? Makanaka, how are you? Kelly Kuhlengisa, how are you? Eunice Achihoro Kuzanga, ndeipi.
Patricia Muganu, Antivari Right. How are you, Patricia? Rumbi Lerato Sitole. How are you? Viola Gono, say. Muri say. Taurai Chikungwa. Lavenda Clara Jacobs. Tinenge tambokwazisana. Zvidhakwa nasi zvidhakwa zvinopauya ipapa. Zvinotyha kutsikirwa mugadheni zvidhakwa. Tariro Chidanda, how are you? No mama ngisi ndeipi wedwe. Okay, I think we can start. People will join in later as we go on. But the problem with joining in later ukangowanonoka kuuya sipiwe, how are you? Auntie Selina vari right hysteric. Oh, thank you, Lucy Chimombe. Thank you so much. Problem yekuzojoina late is munenge wakuti tiri kutaura nezvei because kunojoinira pakatika tembikile masukume, how are you? Kujoinira pakatika haunyasoziva kuti zvabva kupi, zviri kuenda kupi uye zviri kutaurwa zvii. Ndiyo problem yekunojoinira pakati. But zvisinei, time and again I'll try and say to those that are joining in the program what what we are talking about. Okay, as I said before we go into our program, get a glass of beer, wine, whatever you fancy drinking tonight, or even a glass of water. Have a glass of water besides you, because we are going to be talking about these glasses. Nancy Hoffy, how are you? And also, we are going to be looking at what the Bible says about drinking. What the Bible says about drinking. Noli says we are ready. Okay. The name is Auntie Selina. I am your host, your presenter, and your facilitator tonight. Tonight we are going to be talking about Doro, beer, wine, whiskey. We are going to be talking about alcoholic drinks. What does the Bible say about these alcoholic drinks? Are we allowed to be drinking? Are we not allowed to be drinking? What is it that you know that is in the Bible that talks about drinking? The number to call is at the bottom. WhatsApp 447748330801. Ndichiita tsvagurudzo yangu nhasi, ndaona mubhaibheri mune mavhesi akawandisa zvokuti ebhaibheri. Ndaona mune mavhesi akawandisa zvokuti ebhaibheri, zvokuti ndashaya kuti zvino runopikika papi. But ndangopika just a few. But pane andapika, pane wani randivhundutsa futi. Kuti pamwe riri kutaura zvimwe bhaibheri, and yet pane wani ipapo riri kutaura zvimwe futi. What's going on? I thought probably it's me who is not understanding the two. So I comforted myself ndichiti, nase zvatiri kunoita bhaibheri. Chida someone achandionesa kuti zviri kumborevei. Because one time it talks about so many times it talks about you are allowed. But in this, it says do not. It says do not. So, ndinoda kuoneswawo kuti zviri kumborevei. Chida chirungu chapotsa. Ina handina bhaibheri reshona. Saka ndinenge ndichiriverenga rechirungu. Dzimwe nguva chinombopodza zvamunoona kudai. Haruzi rurimi rwangu chirungu. Ndechekubatirawo padenga. Have you got something to say about kunwa Doro? And before we go into it, whilst you're taking your phones, your drinks, and your Bibles out, I just thought we would recap what we talked about last Sunday. Today is the 30th of January, the year 2022. This will be our last Bible study
in the month of January. I'm sincerely hoping zvataita zvese apa, you have picked up something that you didn't know when we were studying the Bible. I will certainly say I have. I've picked up a lot. Dzimwe nguva maitondiona ndichiita nharo pano, but ndokandwa nemavhesi, and it turned me to think the other way. Last week we were talking about Chikristu nechivanhu. That is what we were talking about last week. Chikristu nechivanhu. But today, the 30th, we are going to talk about Doro, beer, wine, whiskey, anything that is alcoholic. The number is pinned below. The number is pinned below. I saw so many, whilst I'm waiting for my calls to come in. WhatsApp, please. WhatsApp calls, please. Whilst I'm waiting for my calls to come in, I saw so many verses that talked about kunwa. Bibe riri kutiudza tinobvumirwa kunwa doro. Saka vaya vanofamba vachiparidza kuti kana uri mutendi kana mukristo haufanirwi kunge uchimwa doro, vari kutonyepa nekuti tinobvumirwa kunwa doro. Handei kuna 1 Timothy chapter 5 verse 23. Yangondinakidza zvayataura. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Timothy wekutanga. Handei kuna Timothy wekutanga. 1 Timothy. Kunoti Philippians, Colossians, Thessalonians na 1 Timothy. Saka tinoda kurava pana 1 Timothy chapter 5 verse 23. Inzwai, inotibvumira kumwa waini. Inotaura ichiti iyo. Tapo here 1 Timothy chapter. It's so many verses. But I am just picking up my verses. So many verses. Antifufu soko, how are you? Masquera say, nemabasa. It says, stop drinking only water. Bibe. Stop drinking only water. And use a little wine. Cheers. Use a little wine. I personally don't drink, and this is non-alcoholic. I personally don't drink, and this is non-alcoholic. But the Bible is saying stop drinking only water and use a little wine because of your stomach and your frequent illnesses. And because of your stomach and frequent illness. Why wine is good for our stomach and frequent illnesses. Wow. One of the verses in Nochivumira Kuma. It could that the goodness of drinking, especially wine. Kuti yakanaka. For mudumbu mako hanzi wine yakanaka ukaimwa mudumbu. Hapana ari kuseka hapa. Ndiri kutaura zviri muBhaibheri. Handisi kutaura zvemusoro wangu. Hanzi it's good for your stomach. Hanzi nemama ailments 40. Mama ailments atinawo mukati meupenyu medu. Hanzi anonida a little bit of wine. Cheers. Kudzidza akuperi wakomana. Ungainoitaurira mbuya vari kumusha vhesi vakaibvuma. Nekuti I'll be honest, madzimbuya mazhinji vakakura vachidiscourage vana, especially vanoenda kumasvondo. Vakakura vachidiscourage vana kuti haufanirwe kumwa wawa. Ndozvo takakura tiudzwa.
hautobvumirwi muchechi. Anditi, you can call on the number below. You can call on the number below if you want to contribute. Here is why zvinhu zvakaita sana Doro nana wine are not allowed. But before we go on, ndofunga vari kufona ku normal. I said WhatsApp normal, vanhu vakafona normal inozondinetsa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini maswera sei? Taswera sei anti? Aiwa taswera kuti maswerawo. Taswera. Nyaya dzakadai ndo zvatunoda ndodzamunoda. Asi munomwa kani? Anti fufu munomwa here? Ndinonwa ndotoraradza kutodhakwa kukambaira chaiko. Kutopotsa nzira. Kuti azoziva kana nezita rangu chairo kana ndasvika pakudhakwa kana nezita handizivi. My God. You can go on with your contribution, Auntie Fufu Soko. Okay, pamwe handisi kunyatsopinda mazviri zvenyu zvese zvamataura, but ndoda kungotaura pandanzwa ndangoita kupinda bijana ndichibva ndangoti ndifone kusapota your program. Thank you so much. Inini chandoda kuedza kuireva ndichikuti Doro harina chakaipa, asi zvinobuda mumukanwa mako uchinge wadhakwa. All right. Saka kunwa Doro hakuna kwakaipa. Kune vanhu vanonwa Doro vagozviraradzira vagoita zvavanoda asi asina kutuka. Saka I think muBhayibheri makanyorwa kunwa Doro hakuna kwakaipa handiti, asi chinobuda mashoko anobuda mumuromo mako wazodhakwa ndo akashapa. Saka kune vanhu vokuti vakadhakwa vanotanga kutuka, vanotanga kuita zvakasiyana siyana, ndo zvakaipa. But kana uchinwa Doro uchingozviitira zvinhu zvako upenyu hwako hunge hwakangonaka, ina handioni kuipa kweDoro. Okay, saka muri kuti kuraradza hakuna kushata. Ukazvimwira ukararadza hazvina kushata. Kuraradza hakuna kuipa. Asi ziva zvinobuda mukanwa mumashoko, mukanwa mako, mashoko anobuda mukanwa mako wadhakwa. Because Doro sometimes rinofurira vanhu. Umwe munhu anogona kutoona wato kuheaven, umwe achitodriva zimota nekuti akadhakwa. Saka ziva kunwa Doro uchiziva zvaunenge uchiita. Then pakuti Christianity nechivanhu, Doro harina chakaipa. Kune maChristians wobho andotoziva anonwa Doro. Okay. I know I can just name them. Vachitonwa Doro, but vachimuka uchechi mangwana vachinonamata. Hakuna chakaipa. Isusu kuchivanhu kwedu, aiwa kuchivanhu kwedu hatina kunzwa unwe Doro. Kuchivanhu kwedu ndo kwetori kweDoro, because pakupira, pakuita matare, pakuita chii panotoshandiswa Doro, pakurova makuva panotoshandiswa Doro. Saka kwedu kuchivanhu, kwandiri inini hakujajwe munhu nenyaya yeDoro. But kune vanhu vechechi ava ndo vanonyanyojaja. But vazhinji vechechi ava manje, chandoda kukutaura isati Auntie Selina, vanoshora chivanhu, vagoshora Doro, asi vazhinji vacho vanotonwa Doro makavanzika, but chavasingazivi nchokuti Mwari anoona zvakavanzika. Saka toti inini ndiri kuenda kuchechi asi ndiri chidhakwa. Ndodhakwa ndakagara munomba mangu, mangwana ndoenda ndiri mutsvene nichizvita mutsvene, hapana chakavanzika pasi pezuva ranhasi. But kuchivanhu tinonwa Doro, indogona pedza kana 5-6 bottles, handina wandinovanza. Even munogona paonda paFacebook ndichimboya ndakatodhakwa ndichitoita malive angu ndichidi, because handivanze, because kunwa Doro kwandiri hakuna chakaipa, asi mashoko achabuda mukanwa mako uchinge wanwa ndo akaipa. Anokutadzisa even kushumira, anokutadzisa even kuita matare ako. Saka Doro harina chakaipa, asi iwe munhu ndiwo wakaipa, unozobudisa mashoko ekudhakwa. Saka muri kuti kuchivanhu uku matare ungatotadza kumaita nekuti wakadhakwa. Aiwa, inini ndati kuchivanhu matare unoaita. Kuchivanhu hakuna kunzi usanwe Doro. Kuchechi handii ndo kunonyanyotorwa kunzi ye vanojajana kuti munhu akadhakwa akadai munhu aipa. Handiti munhu akadhakwa akaipa kune vanhu vekuchecha. Ndizvozvo. Kunyebere. Ndizvozvo. Munhu anodhakwa uyu kuvanhu anobhilivha muna Mwari ava, aiwa vanhu vakatoshata. But kuchivanhu hakuna kuipa. Even ndikaenda pachivanhu pane vanhu vari kuridza mbira, ndakadhakwa ndichikambaira, vanonditora seumwe wavo, because kuchivanhu ndo zvitoriko. Hatishore Doro. But kune vanhu vechechi haungapinde muchechi wakabata bhodhoro resavhana kana chigubhu chemasese checha, unotodzingonzi hazvisi zvepana. Handi muri kunzwisa, handi panoda kuedza kureva. Ndiri kuzvinzwa.
Saka chechi ndikuda kuti kune vanhu vanoenda kuchechi doro rakaipa pachezvavo even zvakanyorwa mubhaibheri but vanhu vekuchechi vanoshora vanhu vanodhakwa. Asi isusu kuchivanhu aiwa doro makeke katinotoshandisa doro kana uchitokumbirira pane pakunzi tora doro udire pasi kuti mudzimu yako ikunzwisise nebute rako udira pasi kuti zvinhu zvekwako zvikuite pasi pemuhacha ndo zvatinoita saka totoshandisa doro ende tinotobhilivha kuti doro rinoshanda muupenyu hwedu vanhu vechivanhu. Sekuru Jabulani vari kubvumirana nemi kwai Matare haana basa nechidhakwa vatete Selina. Azvina basa unotoenda kuMatare toti ndikuda kuuya munhu anoda kutoya kuitirwa Matare neni muchemberesoku anogona kutouya chitori chidhakwa chichikudzedzereka handimujaji. Because isusu kuchivanhu tinoshandisa wawa, tinoshandisa masese, tinotobhilivha pane pamwe pakuti unenge uchitoda kuti zvinhu zvako zviendeka ave manake undonzi tora wine, enda unodurura wine apa, enda unoisa nefodya yako, utaure nevako vari pasi. Uvadirire fodya, uvadirire wine kuti mucommunicate, esi tinotocommunicata nawo wawa. But vekuchechi vanoti doro rakaipa. Zvandinoda kuedza but vazhinji vacho zvidhakwa zvinotonwa doro zvichitoraradza asi mangwana vanobuda vanomuka vachinyanya kuti Mwari makanaka Jesu makadai vachipretenda vachihwanda nezvinhu zvakawanda vasingakwanisi kubuda pachena kuti no inini vazhinji vacho vanotoda doro but havakwanisi kunwa because vanotya kuti mainhingi vebhachi dzvuku ava vakandiona ndichinwa doro ndaipa. Okay, aiwa. Ende ndida kukuudza chimwe chinhu chiri kuitika antisina suri ndova. No, taurai. Vari vasiri kundinzwisawo havo vanogona kusandinzwisa but ndoda kutaura chokwadi ndikuita. Pane vanhu and I've been there before. Tine chivanhu hachife chakatizwa semumvuri antiselina. Chivanhu no matter wakada kudina nangu wakachishora nangu wakachituka nangu wakadi chivanhu hachife chakatizwa semumvuri wako. Chivanhu tese tine chivanhu but kungoti isusu vanhu vatema tinoona kunge vanhu vanoita zvechivanhu vanhu vakaipa. Saka titoni vamwe vanhu vamunoona vachiraradza vachidhakwa stereki vaivai vachinwa doro. Ini zvakafanana neni pandiri panapa ini handidi kuvanzira vanhu vandotaura navo vanotondiziva kana mai vangu kana baba vangu vakafa vachizviziva. Ini handiserina ndonwa doro kundana nemunhu wechirume but handidhakwe. Ukanaona ndadhakwa ndoti ndadhakwa. But zviri pandiri ndo zvinoda dorero ndotonwa doro kuti mangwana ndofuma ndiri soba ndichitoshanda ndichitoenda pabasa ndichiita everything. Vanhu vanondiziva. Yeah. Nekuti zviri pandiri hombarume iri pandiri ndo iri kutonwa neni pamwe chete. Ndine nguva yekuti ndinoenda kunotenga doro antiselina ndichipinda mushopu kudaika ndabuda ndabhandira bhodhoro rangu rinongodona kudai ndo rinonzi doro ranwiwa neve pasi usarwadziwe ukapwanya bhodhoro rineve rangu watenga 34 pounds orochi ritendera dona pasi ranwiwa neve pasi. Ndogona kutenga waini yangu inini ndichinzwa zviri pandiri pano semunhu wechivanhu ndogoya ndoridurura rese panze apo ndichideketera naro ndichidira fodya yangu pasi ndatokomunicata nevadzimu vangu vari kuda kumbomwawo. But kune vechechi manje izvo zvaipa manjezvo but vanoziva kuti vanonwa doro but vazhinji vanonamata vanonwa zvavo doro. Handisida kuti ndizwa ndaenda deep ine ndikatanga kutaura nyaya idzi pamwe ndozopokana nevanhu. Alright, aiwa tinotenda nekusheya kwamaita anti fufu muchemberesoko. Ndakunzi fufu maruta iyaya fufu soko yaya ndakaivhara ndane fufu maruta saka makunditi anti fufu maruta. Kana kuti muchembere torifeya kana kuti muchemberesoko. Yes, muchemberesoko ya. Zvakanaka muchemberesoko. Thank you so much. Maruta tichati taijairira. Muchati maijara muchemberesoko makatonditi muchemberesoko muri kutopembedza zvekwangu ndobva ndanzwa manyukunyu. Aiwa tatenda muchemberesoko. Thank you so much. Ndi muchemberesoko vari kutaura kuti kuchivanhu kwai hakuna basa nekunwa. Ende ndaona sekuru Ndunge varimo vakati joina welcome to the platform sekuru Ndunge. Vari kutiwo vari kubvumirana nezviri kutaurwa nemuzukuru wavo muchemberesoko anga ari pafoni. Okay, saka wanga vari kuti kumwa hakuna kushata asi zvaunozoita kana wanwa ndizvo zvakadi ndizvo zvakashata. Let me just return someone's call. Ndinokuchingamidzai pachirongwa ndokumbira kuti murijise volume. Hello. Oh, thank you so much. Doro bia kana wine. Manero akaisvonaka. Welcome to the program. Yeah, chadongi nangu dangotsigira padiki pane pataurwa na soko.
dambudziko ratanaro vanhu vatema taadopta culture yevamwe vanhu varungu ende nefamily yedu yekuti isusu tiri vanhu vatema munhukadzi akanwa doro chihure. Muri kuti taadopta zvevarungu ndezvipi zvataadopta? Zvataadopta ndezvekuti taakutora bhaibheri kuribatira padenga. Bhaibheri tinorida, Mwari munhu wese anoziva Mwari. Asi ira ndinoona vhesi ramatanga kuverenga 1 Timothy yati waini yakanaka for mudumbu mako. Nema frequent ailments ndo zvayataura. Yakanaka yakadaro. Asi community yedu yatakagara nayo sevanhu vatema vakaona munhu achinwa doro uri mutadzi. Uri mutadzi tinojajwa vanhu vanomwa doro kunzi uyu akadai. But mapendekostal tiri kudhakwa navo mumastreet. Izvezvi tikabuda kuti tati tiri kuenda kumakitchen party, kumababy shower kana kuti chii, ndo vanototanga kusvika kubvunza kuti pane kangopisa here. Sure. Ubva wavatarisa kuti ndovei zvinhu zvacho inobva zvotadza kana kumeka kana meka sense chaizvo chaizvo, because tinenge tiinavo tichifara navo, but kana vachiungana nevekwavo vanenge vakuita kunge doro rinonzi rakagadzirwa naSatani himself. Amufungire kuti kuenda kumapati kwamuri kuita navo vachinobvunza kangopisa is because vanoziva bhaibheri ravo harivarambidze kunwa. Don't you think that is the case? Ko vanofambirei vachitaura kuipa kwedoro kunze? Wamwe mubvunzo uyu. Vanofambirei, vanorida doro, yes. I understand. Doro rakafanana nesadza, doro rakafanana nemvura, doro rakafanana nekoko. Zvauchaita wadya sadza, zvauchaita wanwa mvura, zvauchaita wanwa doro. Doro ndakukudza yandiselina, zvandichaita after ndadhakwa. It's a planned thing. Kana kuti chinhu changa chiri back of my mind. Okay. Kuti andibohwa. Ndine defect yekuti andiselina vandibohwa masikati. I'm drunk. Ndatadza kukuudzai masikati. Ndakuchikuudzai direct. Okay. Vamwe vanoshandisa kubvisa nyadzi. Enda ukamubvunza mangwana nokudzwa ndandiziva zvandaandichiita. That's it. Vanobvuma here kana kuti vazhinji havabvumi? Awati handichatombozive kana zvakaitika nezuro handichatozvizive. Inini handiselina ina handiunyeperai. Munhu unogona kuramba. Unenge usichituna. Brain dzinenge dzingori paralyzed chete. Temporary paralyzed. But kana munhu achinzi baba vakadhakwa vakanotorwa nebhara, asi vanotoziva kuti vakatorwa nebhara nekuti vanga vasiri kugona kufamba kubva growth point kuya kumba. Hazvireva kuti vanga vasingazive zvavari kuita. Nekuti dai vanga vasingazive zvavari kuita, havairamba vachiramba vachiti rimwe ngariuye, ngaridzike. Saka community atakurarama izvinezvi handiselina, vana Mwari vawanda kudarika vanhu. Majaji awanda, hatisi kuzoti pachienda kudenga kuti nokuti pasi pauredi vanomwa doro vakatojajwa pano pasi. Saka ndizoona kuti Mwari wacho naachanoti, because vhesi ramatanga kuverenga 1 Timothy ratotaura already. Ratotaura. Ndo zvimwe zvinoitika 1. Doro harina kuipa pakuti munomboziva antiselina kune vanhu vari kuita zvinobuda kana kuti varume vanoti vapedza pamabasa pai. Vobva vati okay, mabusiness associates vanoti ngatisanganei pakati and have a drink. Achitobuda chine musoro. True. Mudringi imomo. True. Kune vanhu vari kuronga zvinobuda zvinoenda mberi vane life vari mumadringi imomo. Tochivatora vari kuti aiwa isusu takadai takadai. Vakabuda kubva muchechi vanobva vanozvivharira kumba. Asi vakawana mukana wokuti vari kuda dringi. Vanonotenga. Tinenge tisimoka. Ndosaka chinzi chakafukidza dzimba chi? Matenga. Vanomwa havavanzi.
tine hama dzimwe dzatisatofambidzane nadzo nekuda kwei muri zvidhakwa. Saka imimi pakumwapa muri kuti bhaibheri rinoti chiine kunwa. Uye kune nguva here yekuti munhu anofanirwa kunge achinwa. Handimoona taverenga 1 Timothy ndovhesi ratinombofamba naro isofa. Harina kutaura kuti munhu unofanira kunwa makuseni, masikati kana manheru. Asi zvanzi waini yakanakira dumbu rani? Rako. Handiti. Saka inini samai, Monday to Friday, I have to wake up. Animaona nhamba yandiri. I need to feed my kids. I'm a mother. I have to strive. I have to provide food, everything. I have to set my house in order. Weekend, ndinobvumidzwawo Friday, Saturday, Sunday. Ndinobvumidzwawo kuti time in day yangu. Hansina Merelini, you can drink anytime, okay? Weekend ndo time yangu because Monday to Friday, I'm a mother, I'm a wife, I'm a worker. Ndiri employed as a wife, as a mother, as an employee from someone. Anditi. Weekend ndo yangu. Sunday zvakadaro vasingade zvakadaro. Muchechi Mwari anoda munhu wese. Zvakadaro Sunday ndinombomuka ndombonojamba magitari kuchechi. Ndodzoka ndobva ndati pabhodhoro rangu. Okay. Exactly. Saka chandooshora chinhwani kune vanhu vanoti doro rakaipa. Ndinoramba chinhwani andiselina. Even ndikati kushora, I think ndendashandisa a rude word. Chandoramba chinhwani ndechekuti vanhu vazhinji vanonwa doro kunzoko. Asi vanoda kuzviita maholier than thou. Okay. Ndo dambudziko randinaro nevanhu, but anyway, tese ndofunga tiri munzira tiri kushandira corona. Achaiwina hazikanwa kuti achaiwina nenzira ipi, nedoro here. Mune zvidhakwa zvichapinda denga ndiselina, ndoda kukuudzai. Vamwe vanhu vatinoti vekudenga vagorira nentimi kudai vagotema vachitonga vachabvisa matenga. Asi vachaona zvidhakwa zvichipinda kuti ndava vataigora tichivaona vari muclub. Handi muri kuona? Wow. Ndo zvinhu zvachona anoziva chokwadi ndiye Mwari zvaanoda kwatiri, but at least akatipa menu yekurarama nayo inova the Bible. Ndizvozvo. Saka munhu wese, I think inini hangu maonero angu, as long murume wangu achindibvumidza kuti ndinwe, I drink with my husband. All right. We drink kana tati turi kuenda kuclub that kunonwa night. Okay. It's us. Okay. So zvimwe zvachona ndakaona kunge zvinodependa nekuti vanhu vanozvitora sei. KuZimbabwe kwainzi rainzi bhawa. Bhawa. Aenda nemukadzi kubhawa, mukadzi wake inzenzi. But we modernized the word bhawa. Pub. We are going to the pub. Yes. Because vanhu tinofara nezvakasiyana. Vamwe vanofadzwa nemakuhwa vakasatonyeha zuva iroro hariperi. Wow. Vamwe vanofadzwawo nedoro. Ndizvozvo. Wow. Go on. I believe andiselina kuti doro inini kwandiri harina chakaipa, because why? Doro inini ndakatanga kuridzidziswa ari murume wangu ezvinezvi. It's now 14 years. Muri kuchikoro as a student. Makatanga muri kuchikoro as a student? Yes, and it's not something that I'm proud of it. One. Okay. Two, I'm now a mother. The same person, it's a privilege, but that same person is the same person one day. I'm now a mother. That's true. Yes. I'm a mother of 3, but vana wangu vanozoti mama vanomwa doro. 1. 2, iye haabvumidzwe nekuti bhodhoro rinotosteta kuti 18. The way you put your house in order, andifunga kuti doro rakaipa, unenge wangogara uri a careless person.
vanhu vozoda kungoda kunenedzera doro kuti aiwa doro rakaipa. No, kunana baba nana mai vasinganwi, but makapinda muhousehold yavo unongofunga kuti pamwe hamba munogona kutanga kutsvaga maMC edoro ugomashaya. Nebehavior inenge irimo. Exactly. Okay. I think we are hearing you, and thank you so much for sharing all that you have shared, Kola. Thank you so much. Okay. Wow. Okay, Auntie Selina. Ava vati vanomwa doro vanomwa nemurume wavo. Havaoni chakashata even kuenda kupub nemurume wavo. Ndozvavari kutaura. Mutsvagurudzo yangu yandatsvaga. Kune mavhesi akawanda sterek anotaura nezvedoro muBhaibheri. There are over 100 verses. Saka kana tichingotaura naTimothy chete, hatisi kuti ndo vhesi ririmo. Kuna ana 1 Corinthians 10 verse 31 vanotaura nezveBhaibheri, nezvedoro. Ana Judges 9 verse 13. Ana 1 Corinthians 6 verse 10. Ana Matthew 9 verse 17. Ana Titus vanotaura nezvedoro. Ana Proverbs vanotaura nezvedoro. Ana Isaiah vanotaura nezvedoro. So there are so many verses. Even if we touch on one only, there are so many verses. Asi pane rimwe vhesi randikatyamadza. Pakati pe100 verses dzese dzandaona dzinotaura nezvedoro, the number that you can call in to contribute is WhatsApp, and it's pinned below if you want to contribute. Amongst the 100 verses, pick any verse that you want to talk about and bring it on, and we can discuss. Let's go to Leviticus chapter 10 verse 9 to 11. Leviticus chapter 10 verse 9 to 11. Ngati tererei uye tinyatsotereresa. Inoti, do not drink. Iko zvinoita zoona ndinogona kuverenga kana ndichiverenga zviri pafoni dzangu zviri muBhaibheri, nekuti ndinosquinta maeyes zviri muBhaibheri. Hanzi, but Auntie Selina, Timothy hamuna kunyatsomuverenga zvakanaka. Okay, ndepapi pandisina kuverenga zvakanaka? Regai tidzokere kuna Timothy kwacho. Hanzi handina kunyatsomuverenga zvakanaka. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Handisi kuziva kuti ndepapi pandisina kuverenga. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Inoti, stop drinking only water and use a little wine because of your stomach and your frequent ailments. Ndepapi pandisina kuverenga zvakanaka. It's English that is plain and simple. Irikuti ngatiregerei kumwa mvura chete, asi timwe wine nekuti yakanakira mudumbu medu uye tumwe turwere twatinato. Ndozvainotaura. Saka handisi kunyatsoziva kuti pandisina kuverenga zvakanaka ndepapi. Probably the caller apa comment iyoyo can chip in by phoning the number below and say kuti pandisina kuverenga zvakanaka ndepapi. Leviticus chapter 10 verse 9 to 11. Inoti, do not drink wine or strong drink. Do not drink wine or strong drink. Tisati taenderera mberi, ndiri kunyatsochinzwa here chirungu chekuti musamwe wine kana strong drink. Ndozviri kutaurwa naLeviticus. Do not. Kana uchiti kune mwana, do not jump on the sofa, uri kutaura kuti usajamba pasofa. Kana uchiti zvichinzi do not drink wine or strong drink, neither you nor your sons with you. When you come into the tent of meeting, so that you will not die. It is a perpetual statute
throughout your generations, and so as to make a distinction between the holy and the profane. Auntie Zive, can someone call in to make me understand what it is saying? Hanzi musamwa doro kana a strong drink kana kupa vana venyu kana muchiuya mumatend emeeting. Probably kana muchiuya tiri kubvumirwa, asi kana maakuuya kumameeting kumatende uku hanzi musanwa. Ndozvatiri kutaura here kana kuti ndiri kutadza kunyatsonzwisisa? Ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Mistake wanga wafona kuningirikini wafona palive ipapa ndo pawanga wafona rega nditore call here. Yeah. Tikafona normal futi andikwanise kukudzorerai back phone call yenyu. If you phone me on normal, I won't be able to return your call if you miss it. Pastor, if you phone the number that is pinned below, the number that is pinned below, Pastor, is the number that you can call. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Doro, beer, wine. Maswera sei makadini? Tiripo makadi from anti-Syrian. Aiwa tinotamba zvedu. Tidzidziseiwo. Inini zvangu anti-Syrian, I think maonere ndinoita Doro ga. Andida hangu kuzvitarisa pachivanhu kana kuti Kristu. pachivanhu kana kuti pachiChristian. But inini, the way I believe is kuti chinhu chese like doro rangofanana nechikafu. Okay. Ukadyisa, you gain weight. Alright. Or maybe ukadyisa food is, if you eat food, too much food won't be good for you. But ukadya chikafu chakakwana, unonga uri right. Kola. Pane vamwe vanhu vanodya vasingakore. Muri kuti iko imi? No. What I'm trying to say, kuti too much of anything is not good. Okay. All right. Okay. Yeah, too much of anything is not good. But kana ukadya chikafu, you're okay. In moderation. In moderation, it's good. But like uzangofanana nedoro, you can drink it, but ukawisa, that's when maybe, like some people are not about and you get addicted, or say, who concentrate on like things that are like really important. Mm-hmm. So my belief is too much of anything, it's not good. But if you drink it in moderation, like maybe wine. And the other thing, fermented food is very healthy for everyone, which is the reason why I think the Bible actually states it, about don't just drink water, drink wine or something like that. I don't really know the Bible like that. But I always believe in any fermented food is quite good. Even in Botswana, I think a lot of people in Botswana in countries like, West Africa especially. Korea, China and stuff like that, they like fermenting their vegetables and stuff like that because it's healthy for our belly. All right. So, and the other thing, the problem like retiring back home and it's quite different from the one that we have now, because there was something for like for them to actually like benefit more if addicted, then people will buy more alcohol. But just say back in the day, it used to be just fermented, like maybe it's a fermented plant and all that, and it was healthier than now. Okay.
So, I believe, there's nothing wrong with Doro as long as you drink it in moderation. And as long as you know because a lot of people now you'd see certain people would say, oh, you know what, I want to do chakati, so I'm gonna chakati chiri wrong, so I'm gonna drink alcohol for me to get the confidence to do that. That's where it becomes wrong as well. All right. Okay. So imimi murikuti kunwa doro zvisakarurama zvine zvazvinounza, saka you should drink in moderation. I think in moderation it would be just good, as long as also or maybe you're doing it for you to gain confidence to do something really bad. Okay. Yeah, but I don't see anything wrong with alcohol. Doro is just like you drink. Like some people drink, the Coke. But at the same time, my issues and stuff like that. But if you drink it in moderation, there's nothing wrong with it. Okay. Chocolate. You eat chocolate, maybe just like chocolate or maybe one day and you feel okay, but one day which is the reason the same way and I don't see anything wrong with alcohol, but the reason why you are having it and how much you're going to have, and like addicted, problem. But I don't see anybody, there's anything wrong with Doro. Saka zvimwe zvamunoziva zvakashatira kumwa zviri excessive zvamungati izvi zvakashata, ukamwa excessive unopedzera wakutoita sezvizvi. Certain things, like obviously, like if you drink too much of it, it can affect your mental health. It can affect your health as well. Because they're drinking because under the influence. So as long as you're drinking it because or you're just drinking it because you like the taste, because I drink but I enjoy the taste of alcohol, not putting I enjoy the taste of alcohol, but and this one I just drink it because I enjoy the taste. It's just a drink, really, to be honest. That's it. Okay. All right. Thank you so much for calling in. And the other thing, and to say, Lima, I think that should just stop judging people, because even kana Bible actually to not see do not judge. Varikunyanya judge seiko? Varikunyanya judge sei vanhu vacho avo? Wamachema kudaro. Munhu akabata bhodhoro zvinokuita kunga mheno kana kunoita uri kuda kumwa mushonga or something kana kuti uda kuita zvimwe zvisina hunhu or something like that. But vamwe vanhu vanokwanisa kumwa, then they just feel okay and they act okay. Okay. So I don't see why somebody should actually judge munhu kuti zvanzi vana ningi vanova. It's very wrong. There's nothing wrong with alcohol, but what you do after drinking alcohol is really wrong. That's really wrong. Hands in Proverbs chapter 20 verse 1. Wine is a mocker, a brawler, a fighter. Just kutaura Proverbs chapter 20 verse 1. Hanzi wine mupopoti. Izvozvo zvinonga zvakubva kuti wanwa zvakadii. Ma-side effects acho awawana ndechi, because alcohol can do a lot of things, and the way it would work for somebody else, or influence ichakupa,
it's always different. Tinokwanisa kumutitesa panapa tamwa a bottle of maybe Covasia, but maafektere richandiita inini nemumwe munhu is totally different. Mumwe achatanga kurutsa but I'll be perfectly fine. Mumwe achatanga kutaura kuita zvisina basa but inini wachona ndichiedza ndiri okay. So it's how, like the influence it gives you, that's it. Okay, inini hangu, I'll be honest, ndikanwa even kadiki ka Doro ndino perform. I'll give you one example. Ndakamboenda kuLanzarote ndikanomwa inonzi chiko ram, anzi ram. Inonzi ram. Ndakanomwisa kaglazi kadiki ke ram. And we went out that particular night. Ndikangonzi try. I tried. I don't drink. Ndakatry kabhodhoro ke ram. Because rum is quite, it's very strong. Kana inini chayo lead the rum chayo ndikanima nokwanisa takati takubuda mupub matakenge takubuda vakomana mukadzi muri kukukuru unoita zvimwe munoziva handiti kana uchifamba tsoka dzinotsika pasi so ndanda kufila kuti ndiri kutadza kutsika pasi tsoka dzangu dzichiita kunge dzakamira mudenga so ndikati inini I can't walk. Zvikanzi what's the problem? Ndikati my feet are not touching the ground. Zvikanzi what do you mean? Akatotouch the ground. Ndikati no, hapana kwandinoenda. They ended up calling a taxi to go round the block. Because tsoka dzangu dzairamba kunikirikira kunotsika pasi. And for me to get off pa hotel, it was a struggle. Kunofamba kunosvika kurumu chaiko, it was a big struggle that took an hour to get from the hotel reception to the room. Because ndaifila kuti tsoka dzangu hadzisi kutsika pasi, dzakangohenga mudenga. Saka andinwe hangu ndiri a great performer. Kana mchida kuona kuperforma kunoita antiselina give you a seat. Next time kana mukafunga kutry something, don't try rum. Try like my drinks and stuff like that. I don't get what taste all nice, like maybe like my alcohol pops and stuff like that. Wow. Because percentage. Because which percentage is it? Like if I drink this, that will be okay for me. You know what I mean? I know. What I'm saying is, even the littlest of a percentage, 1% here, antiselina vanokuperformera zvokuti vanogona kukuti vari kupiswa vakakukumulirai vamwa the littlest. That is, therefore I don't drink. At least, but you know what I was actually trying to say in the talk. There's nothing wrong with alcohol. There is nothing. But as long as you know, I drink. I can drink wine and feel okay. My way ndakata kola. Mufundisi tinokuchingamidzai. Sorry kola ndakukata ndichifunga kuti ndiri kudecline. Mufundisi ndinokuchingamidzai pachironga. Makadini? Tiripo makadi andiselina. Aiwa tiripo. I deliver. I must say this quickly. Okay. All right. Okay. And if you had read the whole verse 9, yes, whenever you enter the tent of meeting. Okay. And ndazoenderera ndikapaona. Masipona. Taurai. What could help us is all the time, let's remember kuverenga commentary kuti zvakanyorerwa kunani nani zvaita sei, so that we have the historical context and context nguva yeculture iyoyo, culture, the context that was then nguva yeculture iyoyo zvinotibatsira noti maLevites ndo vanga vari vatungamiri
vaita zvibayiro musinagoge yaMwari ndovanga vane simba rokuita zvibayiro. Saka pese pavaenda kunoita chibayiro vaifanira kunge vakachena vasina kunwa. Okay, maita zvakanaka mufundisi mauya nenyaya iyi because takamboidebata. Mati ngatirangarirei kuti patinenge tichiverenga tizvibvunze kuti zvakanyorerwa ani uye zvaita sei. Anditi uye rini These things that they are available. Makomentari are available chero kuGoogle chaiko. Historical context text chichanga chaitika. Vanotokudza kuti vana vekwaize vanga vadai zvikadai ndosaka zvakazonzi zvakati. So that when we apply the scripture it is relevant. Kuti tirongocheripika zvinhu zviri kutaura zvatiri kuda isisu. All the ideas that we want to propagate. Okay, mufundisi, zvino kana zvakanyorwa kuvaRevhitikas kana kuti zvakanyorwa kuvaIsraeri, kwatiri isisu zvinoaplya papi? Aiwa, inzwaika ngatiteerere kuti zvaita sei. Vanhu vanga vachitaurwa, these are the chosen maRevi ainzi maLevite. Ndovanga vane sokuti gosa. Their role musynagogue was kuita zvibayiro. Ndo vaibaya nekupisira zvibayiro handiti. Saka isusu for us, what does that mean for us? If we want to follow the same script, ikutaura kuti musanwe muchiuya kutendero kusanganirana. Musave makadhakwa. Pano ndiri mufundisi. Vanouya vachitotambira chidyo akashama muromo wake kuti atambire ari kunhuhwa brewery mukanwa make. Don't defile yourself you're coming to worship. Try to come wakagadzirira kusangana naMwari. Okay. And one of those things is be of sober mind when you come to meet with God. Okay, mufundisi ndinobvunzokorodza kubvunza mubvunzo wangu futi. Mavhesi mazhinji ari muBhaibheri, they were not directed to us. Anga akadirectwa kuvanhu venguva idzodzo, kunana Revhitiko, kunana maGalatians, kunana vaEfeso, haana kumbodirectwa kwatiri. But that's not to say they're irrelevant. I'm not saying they are irrelevant. I'm saying kuti haana kudirectwa kwatiri. Kana let's say prime minister vataura va director a message ku the Scottish kuti ma Scottish amsku observe ma COVID rules. Therefore ndichapa mutemo wakati Scotland yese ngaivharwe nekuti handisku observe ningirikini zva direct kwa kuma Scottish kaizvi. Does this apply to the people that are in England? But listen, Auntie, the whole point of faith and our growth as disciples is for us to emulate what the desert fathers, what our ancestors, what all those people about God in their lives. That is what is important. It's all pointing to Christ. Everything we do from the Old Testament, it is pointing to the cross and resurrection and salvation. However, what can you and I learn from the experiences of those people who wrote down that text? Their relationship with God is what is important. This is what we're trying to learn from. Alright, ndida kumboita out of context. Ndida kumbobuda munyaya yatiri kutaura. Ndina mufundisi. Inini ndinoziva kuti ndimufundisi. Vamwe vari kubvunza kuti ndimufundisi wapi. Hazvina basa kuti ndimufundisi wapi, asi ngatingozivai kuti ndimufundisi. Mufundisi, ndida kukubvunzai, asi ndida kumbotsautsira, ndimbosiya topic yetu yatiri kuda kutaura. Ndikubvunzei mubvunzo. Ndida kuenda pavhesi rinoshandiswa stereki nevanhu vesvondo vachitaura nyaya vanhu vachitaura nyaya ningirikini. I know where this is going. You know where it's going. Vachitaura nyaya dzechegumi. Ukapinda musvondo yega yega. Ukanovhura, unovhurirwa ivhesi ripi ramunotivhurisa ripi? Ivhesi ripi mufundisi ramunotivhurisa? Saka tiri kufanirwa kutaidza ivhesi ripi ramunotivhurisa
ratinoshandwa naro zvokushandwa naro zvokuti tinopusa Malakai Malakai ndoda kudzorera kumasori kuti tikadzokera kuna gosh which text can be quite clear. Ndokuda kufunga text ngayatso clarify. I think kuna Acts, if not Acts ku Ephesians, I don't remember exactly kuti verse panotaurwa kunzi chiprofita chese tinofana kuchiquestiona. Whatever chero muparidzi achiparidza, we must question. What are we questioning? We are questioning the motivation and their agenda. We must question. Kana tichiquestiona hatisi kudispute zvekutaurwa neshoko raMwari but iwewe neni tinofana kuzvinzvera kuti zvinhu zvese zvatinotaura nekuita zvine chokuita here nekingdom yaMwari. Because half the time isusu semakristu we are perpetuating our own agendas. Tinenge tine zvatakatonangana nazvo because mukatarisa zvese mataidza mataura kuna Malachi. It's not the only verse in the Bible that set us on a path to discipleship. It's not the only one, but we use it as and when we see fit. Nekuti tikatarisa vhesi rekuna Malakai kana chida kuzongotarisa semucherechedzo chete mucherechedzo it doesn't mean kana uri mucherechedzo unofanirwa kuaplayiwa. Kana tichitarisa example yandapa yekuti let's say prime minister vapa mutongo wekuti Scotland gara ikoko makavharika mucherechedzo mucherechedzo but isusu kuEngland hazvirevi kuti tinofanirwa kuaplaya mucherechedzo wataurwa naprime minister wekuscotland. Ndizvo here tiri kubvumirana? Tiri kubvumira. Chingatibatsiri manje under those circumstances handiti even if zvadirectwa kuvanhu vari Scotland, the English people, what can you learn, or what can the Welsh people learn under these circumstances? We want to avoid the situation yakaitika kuScotland, so isusu we are going to behave differently. That's the whole point. Okay. Thank you so much for that. Saka that means zvimwe zvatinenge tichiudzwa zvakanyorerwa kuvaGalatians, zvakanyorerwa munguva dzana Abrahama umu, zvakanyorerwa kunhingi, it doesn't necessarily apply to us. Am I correct? It applies to us because what we need to take away from any scripture, any text, is the lessons for us to live together in harmony as humanity. What can we learn from this text? Because Galatians, tikudzidziswa kurarama kwakanaka semakristu hazvina kushata, but ndiri kudzokera kwakare kuti mukazvitarisa mubhaibheri mune mavhesi akawanda anoshandiswa to bash people. Mukaitsvaga iriko vhesi inoda kubhasha mamuslim, mukaitsvaga iriko vhesi inoda kubhasha mahomosexual, mukaitsvaga iriko vhesi inobhasha masingle women, mukaitsvaga iriko vhesi inobhasha anyone. Ndo uraramiro zvako upenyu hwavo zvawakanga wakaita. However, scripture yanhasi kana mama makatera lectionary reading taverenga kuna Luke 4:21 to 30. Kuna Luka Kristu vakada kumukanda kumawere because anga ataura kuti salvation ndevanhu vese, not just a few people, not just the people of Israel. Iye zvinodai Jesu aiuya, he wouldn't be a Christian because he wasn't one. He was a Jewish guy. Yeah? Mati, Pastor, Mati mfundisi. Mati Jesu akanga arichi? He was not a Christian because he's not a Christian because we follow Christ. Takazotanga Christian after Jesu hapa. And it ndopakatanga Christianity. But before that he was a Jewish rabbi. And it. But remember scripture yanasanga itaura kuti vaida akataura kuti makanganwa kuti Naaman was an outsider. He was not an Israelite. But Mwari vakamupa salvation. Do you remember the widow Zarephath? Mwari vakamununura widow out of all the other people, all the other nations, akanunura. Tora Elisha and Elijah, vakanunura, but they were outsiders. The whole point of learning from this point is salvation. Okay. All right, Pastor, tichidzokera kune topic yedu yanhasi. Munoti chiine zvedoro nezvebhiya nezvewaini izvi? According to the Bible, munoti chiinazvo? Teerera unzwe mwana waMwari, waitawo ndibvunza wakanaka. Ndikwa waudza vanhu kuti ndiri mufundisi. Ndavaudza kuti ndini mufundisi. I preside over communion. Tinenge tichirangarira chii? Tinorangarira Jesu on his last supper achiti kuvadzidzi vake,
take this bread and eat it and in remembrance of me. Yes. Take this cup of salvation for the forgiveness of sin and do this in remembrance of me. Because yanga is tradition, every meal they ate, wine. But wanga singararadzi, vaimwasa zvatinomochita tea, whatever. That was their that was their condiment. Those who zvavainwa. And vakagara kutafura semhuri dzavo. And it's not Holy Communion. Originally, it was just a usual meal at the end of Sabbath. That was their main meal. And but he eats this meal with his disciples on the Last Supper, and he says to them, do this in remembrance of me. Do you honestly think what Jesus would be? He didn't know not at all. The point is, what do we learn from this? The point is, chisingadiwi neshoko ramwari chisingadiwi naKristu gluttony kudya muchizimbirwa amwana nzara kumushago. Because once we eat too much, we forget about the needs of those people vasingawanise kuwana kwatinoita each time. That's the whole point of fasting. Tofana kuzvirereka nekuita journey alongside vamwana vasina zvatinazvo. How does it feel to be poor? We need to experience that as Christian people. Okay, saka hapana chakashata munhu waka. Hapana chakashata musararadzi. Glass of wine at a meal, there's nothing wrong with that. Understand now it's good for your stomach. We all know it's good for your stomach. We all know that. And okay. Remember the way we are approaching scripture, which we shouldn't be doing. Approach scripture because scripture and science, but at the same time we know everything under the sun, including the molecules, including the Pastor mufundisi chinonetsa kuapproacha scripture nenguva yavairarama iyoyoka takurarama munguva dzakasiyana. Ukatarisa imimi mafundisi maakutidzidzisa mumasvondo zvakasiyana nezvairaramwa kunguva iyoyo. Makuraramawo munguva yanhasi. Saka tiri kufolowa nguva dzenyu dzamuri kurarama tichiitawo zvinhu zvanhasi. Ndozvatiri kuita. Hazvina kushata handiselina, because we say all theology is contextual. And it inorarama munguva iri kuraramwa nguva iyoyo. But you can still apply. Vandataura zvakuti what lessons can be learned from this. Mukatara kuna Psalm, the Psalms themselves. Let's go to the most well-known Psalm. 23 or 121. They are most well-known Psalms. Why? Do you know Psalms? Because human experiences are expressed through those Psalms. What family, they are expressed. What are we learning from? We are learning kana akanyora chidai kana akanyora chidai Jehovah wake akamununura nini tichanunurwa. It gives us hope. Wow, thank you so much, Pastor. What we learn from these things, that is what is important. And the scripture approaches like this. Verse people, shy away from reading verses. Try to read the whole book, a whole chapter, or a book. In the middle one. Read this as a whole story of God and his people. No, don't cherry pick verses. Aiwa, Pastor, you are teaching us not to cherry pick my verses. And yet, you vafundisi, when you come to us, you are busy cherry picking. That's cherry picking. Let's not cherry pick. Service, nothing 1.5 hours. There's no way we're going to read even a whole chapter. It's too short. Let's shy away from this business. You could spoon feed whenever food is. When we go home, read your Bible and pray for yourself. Pick up the phone, ring me and ask me. Let's talk about it. Last week, that's how we learn. Okay. My house group, that's the whole purpose. We not there. That's how we grow as disciples. Of course,
service yacho inopera nguva ndikaita izvozvo mimi ndinadzokera mumabasa anyway. Yeah, ndizvozvo. Thank you so much. One last question, mufundisi. Munandiregererawo andiserina munongovaziva. Munandiregerera. Mufundisi. Munonwa here? I drink a glass of wine with my food. However, my schedule is so busy andiselina zvekuti kuti nditi ndingaone nguva yekumbozorora ndakadaro handiwani. On a Saturday evening, I'll have a glass of wine with my family. Oh, thank you so much. Thank you so much, mufundisi. Ndinotenda nedzidziso yamatipa. Zvakanaka munhu waMwari. Thank you for having me. Thank you. Bye-bye. Mama ndimufundisi. Handitaure zita ravo asi ini ndinovaziva. Ndimufundisi wemazvokwadi. Manzwa vachitiudza kuti kana dzimwe nguva tiri vafundisi tichiverenga tiri musvondo, tiri kuverenga mavhesi mashoma shoma nekuti tikada kuverenga mutorododo wese wezvakanyorwa zvatinenge tichida kudzidzisa, hai tinopedza 5 hours tirimo musvondo. Asi iwe semwana waMwari wochiendawoka after vaverenga yekunwa yatiri kutaura iyi vatipa vhesi, iwe uchiendawo kumba wochinonyatsorava bhuku rese kuti rinoti chi. Hezvo andiserina vanga vaverenga zvavanga vaverenga, vakafungira zvavanga vafungira handiti, asi vanga vasina kupedza rese kurava. Saka it was a encouragement kuti ngatidzidzire iwo kudi kurava masoko. Asi tazoona futi kuti mubhaibheri umu zvizhinji zvakanyorerwa magarashienzi, varevhitiko, vaEfesians vachi zvakangooma zvinhu zvacho. Asi tiri kustada, tiri kuonesana, tiri kudzidzisana, tichiita ana mufundisi vanoti backa up vachiuya vachizotidzidzisa as well. Haikona vaya vanoti muri kudzidzisana bhaibheri pachenyu ndosaka muri kurasika muchiudzana zvisirizvo. Muchiri kuvarememba mufundisi waya. Vakauya mufundisi wakati muri kudzidzisana zvisirizvo muchinyeperana pamusoro pazvo. Mirirai kunodzidziswa namufundisi. I'm glad we have got a mufundisi who has said kana marava muchechi enda kumba unonyatsoverenga zvizere kuti unzwisisa. Do you have something to share pertaining what we are discussing today? Doro, beer, wine. What does the Bible say? I said there are over 100 verses that talk about beer. Honestly, for me, chakashata chedoro ndo zvinozoita munhu kana anwa. Vamwe takaona vachitraya kukwira madziro. Honestly, munhu akadhakwa achitraya kukwira madziro. Sorry, 1 minute. Ndawana message. Pane zvinhu zviri agent. Yeah, I think you can see kupanzi Selina, Auntie Selina, check your WhatsApp. Pane agent update that needs to be done. Saka, having said that, we might continue our show next week. Meanwhile, stay tuned. Inini, I'm exiting out. The name is Auntie Selina. I hosted, I was your presenter, and I facilitated the show. But due to this agent update that needs to come right away, I will say a very good night to you until next time. Tuesday, uyai muzozvinzwira mvana single mothers. Uyai muzozvinzwira mega kuti ndokwataa kusvika here. Ndichakunzwisai audio yandinayo. Thank you. It's a very good evening from me. Stay tuned. Don't go away. Good night.